ndinokuchingamidzai muri Zimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagio Kampurwa kana kuti Sokostina. Ndinokuchingamidzai nemufaro. Ndofunga nhasi muri kuona ndiri kufara. Mufaro wangu kune kwauri kubva nako. Regai ndisati ndapinda muya yangu yanhasi. Ini ndiri kufara nekuti mawarriors akandidadisa vedwe. Mawarriors akandipa manyukunyuku. Ndinokuti kumawarriors aiwa pano paSly Media makatipa manyukunyuku. Tiri kungoimba kuti mawarriors edu tiri kudzwa kufara. Shakare muri Zimbabwe muzuva ranhasi muchirongo chedu ngatidzifambirei. Ndakataura nezo ndikati mangwana kunenge kune nyaya inopisa, nyaya yakanoitwa nemumwe wedu mutori wenhau pano Kunde Chitate mudare raChief Makoni. Saka kune vakaona video muri kuziva kuti nyaya yacho yatiri kuita nhasi yakamira sei. Kune vasati vaziva kuti tinenge tichitaura nezvei, regai ndikutaurire kuti aiwa tine nyaya iripo paYouTube yakanoitwa na Maslin kana kuti Kunde Chitate kudare raChief Makoni. Iyo yakanzi Nhengo Yake Inenge Yemwana haana kana bvudzi kwese Tumabhora Tudiki. Ndiyo nyaya toda kukurukura nezvayo kuti munhu anozosvika pakudai zvinenge zvafamba sei. Asi muri Zimbabwe muzuva ranhasi handisi kufamba ndega, ndine simbi dzebasa. Handikwanise kudziti ndidziintroduce inini. Unoziva vanhu vakuru vanonetsa kuintroduce, unovapa mukana kuti vazviintroduce. Saka muri Zimbabwe regai musangane nevamwe vanenge ndinavo tichiparura nyaya iyi, tinyatsonziva kuti zvinenge zvichimboitika sei kana vanhu vachinge varambana, vachinge vakufumurana kusvika ipapo. Saka padyo neni pano regai nditange nevari padhuze neni ava munyatsozvinzwira. Ndati idzi isimba dzebasa, handikwanisi kudzitaura, regai dzidzitaure rega. Tinokuchingamidzai muchirongwa, sanganei nevatariri vedu. Aiwa ndiri kufarawo kuvene weSokostina. Nyaya iri kufadza ndiyo nyaya imwe chete yema munonzi mawarriors. Aiwa akatidadisa kuNamibia vakaikudubura. Iri nyaya inotifadza nekuti tiri kuda kuendawo kuAfcon. Tinotoenda kuAfcon, saka tiri kuramba chingotiwo gobhora mawarriors rambai makadaro nekuti vari kupfuurira mberi vachazotsatsura nechikwata cheCameroon. Ipapo dai taibvumirwa kuenda nemabhazi nechitima nechichi tonovasapota nerusero tichienda kana kuenda nerusero. I think first transport inogona kuti dropera paground nekuti varoya vaita zvombosvikira kuairport mavisa tsvaga itransport kuairport muchienda. Saka tinogona ngosvika paground chaipo tovatanga kuvasapota kuitira kuti tigone kuenda. Aiwa mufaro wacho wakawandisa. Pane mumwe andakazonzwa achiti kungopfeka white vabva kutamba unge Real Madrid. Anzi vakangogara vakapfeka white idzodzo. Aiwa pamberi nemawarriors yedu. Aiwa asiri mawarriors mawarriors. Aiwa tinokuchingamidzai zveshuwa asimbi yedu yebasa pano paSly Media. Mukoma mavaonaka vakutsanangurai kuti gadzirei vane nyaya inonakidza. Panenge vanesi muzuva nhasi regai ndichiendawo uko kwazvakaendwa kwacho. Pano tinovati bound rebasa. Regai vazvitsanangura kuti rakabva kupi zita iri kuzonzwa wanzi uri bound rebasa. Tinokuchingamidzai vatariri veSly Media. Zita rangu ndinoitwa Kunde Chitate kana kuti bound rebasa sezvataurwa naSokostina. Mufaro wangu kuve pano nhasi tichikurukura nyaya dziri kuitika mumativi mane enyika kwese kwatinofamba. Tiri pano nhasi kuti timbonzwawo kuti zviri kufamba sei. Tinokutendai bound rebasa. Ndiye mumwe wacho musikana uyu anga asina data akazotibvunza pakati pehusi kuti mawarriors agohwesa here. Zvikanzi aiwa agohwesa zvinodadisa 3-1. Aiwa vakadadisa. Saka takudzoka munyaya yedu yanhasi. Regai tingoti timboplaya kavidhio kakacho mumbokaona kune vasati vaona vidhio, asi ndoti kana uzowana nguva yako unyatsonoteerera vidhio yacho. Saka regai titi panguva timbonzwa kachidimbo kevidhio yacho tichizopinda munyaya yedu yanhasi. Inini kugara kwandakaita nababa ndakazoita mwana after 10 years. Manzwa here. Daida unzi inini ndichifambi chaicho daenda kahura. Yese papa. Baba wandaisangana nawo kana after 3 months ka1. Pawani baba wachimiro chacho akaita. Awana ndebvu. Wale urema wainawo. Unzwa here. But ndaishingirira manzwa sema naidaini. Awana ndebvu kana bvunzira kukuta doti ndi ukasvikana pa 14 years unongo wakuti amachua kutodoti wamunhu akubvazira zviratidziro izvo zvawana manzwa here plan kwakuzoti nheko yavo kumabhora uka wani tumabhora tudiki manzwa here ndazogara ndagora ndazoenda kuna tete wangu
ndakabva kwavari 4 times manzwa here kuzosvika papawo kanipa permission yekuti shuwa ini ndazoona dambudziko ripo ndakushingirira ini handichadi ndakuda vainwa pakwedu papawo kaditi tsvaga mwana ita hako mwana wako manzwa here ndagara shuwa ndakagara papa ndotsvaga mwana pa ndoshingira ndagara ndakangosvika pana tete hanzvadzi yawa tete mumba mune dambudziko ini vandiri handizivi murume vandivana tete vakanditaura kuti iwewo wakamborara nomwe murume here otaura kuti baba wane dambudziko mukunzwa ndikataiwa regedze nditi sei ndishinge ndagara semunhu ndaida munhu wangu ende apana kana munhu muvhileji kana anondedza problem iri pamangu ndandine dambudziko manzwa here but andaikwanisa kana kushiya kana ende uyu akantaura kuti hauna shamwari yodamuiye akari shamwari yangu pese kugadheni kupi ndaita basa riri hadi manzwa here ndichishanda zvako zvezvekuti kana amanheru ndaingopinda vane kurara kutodzwa kuti handina murume kana kuti wanotiwa hapana ya ndofunga mangozvinzwira ndiyo nyaya yatinenge tichikurukura nhasi yatinenge tichitaura nezvayo kuti vakomana kuona munhu akusvika pakadai zvakambofamba sei asi regai tikumbire kundai pachinguva chidiki ichochichi ambotinyatsotitsanangura nokuti ndiye akanoita stori anongotiudza muchidimbu kuti zvaifamba sei musi wacho amai ava vachitaura vanhu vacho vachinzwawo varume vanga varimo vakadzi vanga varimo what was the reaction vachinzwa zvakadai so regai nditi over to you kundai. Okay, thank you so much Bella. Nyaya iyi yakakatyamadza vanhu vakawanda mudare. Tiriko kudare kwa Chief Makoni kwa Rusape. Amai ava kutsanangura kwavaita nyaya yemurume mamiriro akaita murume wavo urema une murume wavo vakashorwa nedare risingaite. Dare richitaura kuti haufaniri kuzofumura murume wako kusvika pakadaro though kana even manga muchirambana kana kuti pane zviri kunetsa hauzofanire kuudza dare kuti murume wangu ane urema hwakadai tumabhora twakazodai twakadai zvinova zvinhu zvakashoresa. Even ini ndakanyara ndakashaya kana pekutarisa ndakaita kunge ndichambosiya kamera ndobuda panze so ndo mafambira zvakaita tiriko kwatisapi. Alright, regai timbokwazisa vari kungotisangana nesu panguva ino tinotenda komboni wakadii yako ati zvakare tinotenda hana 00 pazvibodzwa kuwana akufumura murume wacho chii chachaitika ndizvo zvanga zvichitsanangurwa nakundai muchidimbu. Regai tichinyatsopinda munyaya yedu ndine simbi dzangu dzebasa pano timbonyatsokurukura kuti right mubvunzo wandinawo wekutanga ndinenge ndichiwisa kuno kuna mukoma Silvester kuti chokwadi tasvika apapa mukadzi imimi muriwo murume murimomo muchinzwa mukadzi achisvika pakuti kutobvisa munhu mbatya ka nekuti nyange isusu tanga tisiko takati kavhara maso takuda kuedza kuona zvakaita zvakanaka here zvakaita hazvina kunaka kana takatarisa pakuti murume wake waaine vana naye vana vacho tichazotaura hedu kuti vana vacho vakauya sei asi mwana wedu chero mwana akauya nemukadzi tichizotanga kugara tese inonzi nechishona mubva ndiripo anga asingafaniri kusvika panguva yekufumura murume wake pavanhu kudaro nekuti pane shona inotaurawo zvekare kuti haufaniri kunge uchifukura hapwa yemamiriro akaita imba yemukati yatinenge idaidza kuti bedroom nekuti tiri kunzwa munyaya iyi yakatapwa nakundai chitate kuti vane makore vakasvika kuma 10 years vachigara vese vachitotaura kuti pakanga pasina mwana panguva iyoyo asi vachingoita se vachigara vese unotaura kuti imarriage yanga yatogara chaizvo chaizvo kusvika palevhu iyoyo kuzoti vakazoona kuti ayo regai tinotsvaga hedu vana asi panewo imwe inozotaurwa nevanhu yekuti aggravating circumstances chii chakaita kuti azoti abude pachena panguva iyoyi yedare iyi asvike palevel yekufumura murume wake kuti hayo chingoti wakadai chichi zvakazodai sematauro atachinzwa muvhidhiyo iyoyi panoratidza kuti pane bitterness iri mumukadzi semaonero angu inini inoita kuti azopedzisira ati muchimuona akadai zvenyu munoti harisi dare rekutanga kai madare avakapinda vari vaviri handiti kundai akanga ariko harisi rekutanga ringe yakatombosvika neivhini kwana magistrate court mudzi makotsi aya kana anogara vane mapfeka magauni ava nenguo dzinoratidza kuti vakadzidza zvemutemo uye nezvekuti vatonge nyaya asi kwese ikoko aienda
achingoenda asi apa ndinozoona sekuti azenge ashatirwa mukadzi uyu kuti ini muri kungondiona sekunge kana kuti ndiri pfambi regai nditaure chokwadi chazoita kuti ndisvike panguva yekuti ndibude pachena kuti murume uyu muchimuona akadai ndakavigiridza urema hwake kwenguva yakareba asi naye ari kuramba nekuti akaunza mukadzi akaunza nyaya iyi kudare dare iri ramambo makoni haazi mukadzi yakaunzwa nemurume achiendesa mukadzi uyu handisi kuziva kuti kunde anogona kutibatsira kuti akamuendesera nyaya iyeyi mukadzi uyu kwamambo kuti sei ndamhangarira mukadzi uyu nenyaya iyeyi kundaiti nyatsotitsanangurira alright ndoda kudzokera kumashure zvishoma mukoma Sly ndanzwa muchitaura imimi kuti mukadzi uyu ari kuratidza kuti munhu anga ine bitterness ukazonzwa mukadzi akuburisa information yakadaro anenge atsamwa zveshuwa chakaitika ndechekuti mambo pakamhangarwa kana munhu achinge azomhangara nyaya yake kuna mambo kazhinji kacho mambo vanenge vachida kuenda kusaidi remunhu amhangara because vari kuti ndiye ari kurwadziwa so amai ava vakapinda mudare mambo vaitova accuse vachiti iwewe wakachengetesa vana wakachengetesa murume vana vasiri vake saka which is mambo vanga vasitori no information yakakwana kuti vanhu ava amai ava vakaita 10 years vasina mwana ndobva vazowirirana kuti enda unotsvaga mwana zvese izvozvozvo mambo vaisazviziva saka I think kuti information kuna mambo yakasvika ichitiyo amai ava vakahura vari pamurume ndobva vanoita mwana kusaidi ndobva vanyepera murume wavo kuti mwana wavana ava ndevani ndevako ndo saidi ranga rina mambo iroro saka mukadzi uyu kuzoti atsanangure zvisezvo kuzosvika pakupfekenura murume wake munhu akanga ane hasha kuti ndisiyei nditsanangure kwakabva nyaya nekuti mimi hamusi kunyazoziva kuri kubva nyaya alright saka ndo patikati pamba nebitterness yemukadzi ndo patinopanda ndichitsanangura paipe Sokostina kuti mukadzi akanga ane bitterness yekuti ndakakuvanziridza kusasimba kwako muimba yemukati makore ese aya iwe wakuzosvika pavanhu wakundifumura kuti ndiri pfambi handi mazvona nekuti ukateerera nyaya yese unoona paanenge achitaura pamberi pedare kuti nhasi uno vanhu vakundiona sepfambi asi havasi kuziva kuti takanga takatowirirana nemurume kuti enda unotsvaga vana kunze nekuti inini handiite se handibereke asi iye zvinezvi zvakuita sekunge inini ndakanokuitira vana iwe usingazive asi murume aitoziva murume aiziva nyaya yake tichiteerera nyaya iri yakaitwa kudare aiziva nyaya yake kuti ina handikwanise kuunza vana panyika nekuda kwekuti inini ndine urema hunoita kuti ndisakwanise kuita vana urema hwacho huri hwokuti akanga asingakwanise kupa munhu wechidzimai mwana kana kuti pamuviri akazowirirana naye kuti ndazvona kuti handikwanise chienda unotsvaga hako iri nyaya yavaitaurirana pamwe vari vaviri iye nemurume wake mukuwirirana kwavo nekudanana kwavo kuti iwe uri kunzwa kuda mwana asi ini handisi kwanisa kukupa mwana saka chienda unotsvaga mwana wauri kuda asi marriage toramba tiri pamwe chete murume azobuda musaga abuda musaga akazonofumura manje kuti mukadzi uyu akaiti ndiitira vana asingaitise sokunge anga asingaziva akati okay asi ndinobvudza wangu ndoda kuudzosa pamaviri handizoti achaudayira ndiani murume akuti unga asingachazive kuti chakamboita kuti azosvika pakuda kuita sekuti haasi kuziva chacho chii pamberi pamutati pane nyaya inozongobuda handi but kune kwainenge ichibva nekuti nini ndichiteererawo nyaya iyi ndakaona sekuti pane panotaurwa kuti mudzimai uyu anenge akazoda kuramba achingobereka nenzira yawo yaunga ambowirirana murume akati aiwa ucharambika uchingoita nzira iyoyo kuhama kunoringoti vanhu vari kuita vana vavo but avaviri vari kuzivana gemu ravo handika ndokubva zvaita sekuti mukadzi akuchinoramba achibereka ndichiti ndiise kuna kundai icho chakazotowo mukadzi aramba achidawo kuramba achingobereka hano here vanhu vaanga akuda vakataurirana nawo nesmallman nechichi chaitika akaita mwana nesmallman handizotochichi handi inonzi small house kana ari munhu wechidzimai saka uyu anonzi chii uyu aya chibvomirai akapuwa mvumo yekuita vana anonzi chii
ina handizivi ngoma Sly. ngatishandise small man. Small man. Une small house ka. Okay. Saka iri pano Small man. Ndizvo. I think kuti amai ava vachitsanangura chakaita kuti vazorambe voda kuzvara vari kutsanangura iyo kuti ndakagara marriage for 10 years ndisina mwana. Handiti zvinova zvinhu zvekuti handizivo neinfluence inenge ichibva kuhama even nemakore ako munhu wese anenge ainewo kana uchikura munhu wese anenge achitoti ini ndikakura ndoitawo vana vangu 5 ndodaita vana vangu 3 ndodaita vana vangu 2 zvichidaro zvichida mai ava pamwe aitiwo ndinoda vana kana kuti 3 saka vakufamba nepesi yavo vari kuzoti ndakanonoka pa10 years pepe saka vaparani manje vada kumita target yavo saka handizive kuti baba ava vanga vakuramba kuti usarambe uchiita vana sei because amai vari kuda vana baba vari kuti zvakwana zvinobva zvatokonzeresa bongozozomba ameno kuti paizofambiswa sei baba vari kuti zvakwana amai vari kuti ini ndichiri kuda kuzvara uramboida kuzvara masana netime ka vana ndo vanozondichengeta ndiri kuda vana pamwe 5 regai nditi mubvunzo wangu uye padhuze neni apapa murume uyu tiregai timboisa imimi ipapo toti hatina ndimi makagara pachigaro chake iona muripo ndosaka takugarisai nhasi tikaita tiri bias regai tivagarise ipapo pfungwa idzodzo dzekuti unombonoti mukadzi wako anozvitsvaga hake vana kunze dzinenge pressure yacho inenge ichinyatsobva kupi? Pressure iri kubva pakuti munhu wechikadzi kuti anzi ndiri mukadzi akakwana anofanira kuwana mbeu yaanounza pano pasi nekuti kuti kunyange uchitozvarwa handitika uri kamwana kasati kane 2 years kane 3 years tinotoona kuti uyu mwana musikana nekubata kadhori handitika achitobata mumaoko zvinozi kuti pane chinhu chiri chemukati chinoti ndoda kubata mwana saka ndofunga ndopakauya nyaya yekuti vataudzana vari vega vari vaviri kuti ona kaini ndiri kuda vana vakazopanana mvumo yekuti enda unoita se enda hako unoita vana chandisiri kuziva chakabuda mudarani chekuti vana pavakazouya vava 3 pakazoita bongozozo nokuti akazoda kuwanza vana inyaya yekuti baba ava vane zita ravo handiti vanonzi chibheni baba vakaitisa vana vakaita vanonzi bwanya vanonzi bwanya saka pana b handichiri right nekuti pana adaunyanya kurasika bwanya achinga apa mwana handiti vana ava 3 tiri kubhiliva vane munhu wanera aichengeta handisi kuziva kuti anga ari ani kana anga ari baba ava vakanga vati enda unoita vana vakanga vawandazve maintenance inenge yakuita se yakuwanda kubvira mapambazi 1 2 3 nekudhura kwaari kuita uchinatsoziva kuti kana wakagara mba wakavatarisa zvakuti but mafesa aya ari kumhanya maya payadhi yangu hazi hangu wobva wawedzerwa mumwe apo mari iri kunetsa kuwana wobva unogona kuita hacha kuti ava vakwana handiri mazvona plus pfungwa yako semunhu wechirume munobuda pakuti vana havaitiwo kupotseranwa newifi sewifi handi mukuzvona pane yatingati muchirungu intimacy kutapirirwa kweimba yemukati pamune zonzi pazobuda vana nekuti hapasi kuzobatana chibharo handiti pari kutotanga vanhu vatoita romance pari kutanga vanhu vatowirirana kuti aiwa amai chibvisai nguva yakwana kana kuti vanototanga ari matext message kuti nhasi kwakaipa huya ndakutoda futi mumwana wechinga because pane 1 pozoita wechi2 pozoita panotanga matext message apangotange mwana mamessage ekuti uri kubatika here baba variko here vari kuoneka here uri kuona build up panoita build up yekuti vanazosvika saka baba vanozotanga kuzozvifunga kuti hei iwe ava vanhu vari paingoda kungodzi uyo aingofunga yake nofunga vanofanira kungoita vana handiti zvichigangara ngozi kuti uya tisangane kuhuni svika ikoko ungobatana bva watopesana mupirana gotsi saka papasina kupirana gotsi nokuti pakazoitwa 1 pakazoitwa wechi2 saka patoti mukadzi uyu akanga atone barika revarume saka ndinoona kuti murume uyu akanga akuita jealous kuti haungarambe uchingoita se uchingoitira uyu vana inini ndakurwadzikana nyaya yemaintenance yanga iripo 2 pane jealous yekuti saka uri kutotapirirwa zvako nani nemukadzi wangu ndakabvisira pfuma iwa unobvisa futi pfungwa dzakawanda dzinouya kumunhu wechirume takanangana nenyaya imwe chete yokuti ndiri kuzviziva kuti uri kuita vana out vamwe vese havasi kuzviziva kuti vana havasi vangu asi inini
aucharambe uchidaro andozvo mafungira angu aiwa tiri ipapo ka tiri mudare zviri kutozonzi amai ava ka vane time yavakatozoenda yavakambosiya murume vakuenda kuna baba vevana ava vakatombonogarako for about 3 months. Murume ndopaakazotsamwa akati zvisiri zvatikadi zvatikawirirana zvekuti unoenda takangoti itai vana ini ndotoramba tiri pamba but nekuda kwe tingaiti chiya mukutaura iyoyo vanhu vanenge pane bondi mweya yekuti unenge waungonzwa uda kuramba uchidzokera kuya kuti rega ndiende kuya kwazvinonyatsofaya kuya saka mungandipo mhosva here yekuzoti ndakomplaina kuti ko wakunogarirei kwababa mudiki kusmall man asi handiti ndiwakanditienda yanga iri yevana chete asi ndiwo unenge wanditi ndiendeka wanditengesa kunjuga pane inonzi memorandum of understanding yakasainwa nevanhu vaviri kana kuti vatatu uyo aifanira kuziva kuti ari kuitisa vana chete kwete kuti azoenjoya mabenefits emazuva ese ekuti ndiye akutorara akagumbatirwa ari uko handimaona ndo zvinenge zvaakundirwadzawo inini kuti wakuzonogumbatirwa uko sei neuyo asina kubvisa pfuma. Regai ndikubate ipapo munoziva pane pamwe pekuti ukabatwa ngatiwirirane nechokwadi nyangwe iri takawirirana hedu kuti but pane pamwe panozosvikwa otoona kuti zvakuramba zvichinakidza rega ndidzokereka ikoko kumba kunokuka ndichizoenda kuna kundai ndichiteerera vhidhiyo iri anotaura kuti muyange iri mhandara handi hana mumwe murume waanga amboziya mukadzi uyu ndokubva azoti asikatozive kuti aiwa urume hwacho ndohupi ndokuchitsanangurirawo mbuya kuti mbuya vakati uye kana mapedza zvamunenge maita undipe kajira ndione kuti chii chabudapo kwakuenda kakuna mbuya kwakuti mbuya kajira aka mbuya akati pane zvisiri kuitika apa kuratidza kuti uyu haana chaitwa haasingatozivi kuti urume upi chifungai kuti munhu akazoziva kuti urume chii azonyatsobatwa chaipo mota nhangu asingadana nepapo zvazisingazoitike here izvi ipapo handizoziva hangu kuti urume hune gobhora here pakunakidzana paimba yemukati nekuti manzwikisiro andiita ndeyekuti kana muchinge manatsowirirana handiti nyaya iripo ndeyekuti munhu wasvika here paunozonzi uri kuburitsa urume hwacho handiti inove mhosva futi ukakurumidza kuburitsa urume hwacho kana mukadzi asina kusvika zvinoona kuti hazvina basa zvekuti ini ndazoburitsa urume hwacho hazvina basa izvozvo chine basa ndechekuti mukadzi asvikawo here pakuburitsa hwake handiti mazvona saka wedza uda kuenda kwamatanozani wedza waenda kwabwanya handiti pawaenda kwabwanya ikokoko nyaya iripo uri kuda here zvekuita mwana haisiyo nyaya yanga yapo apa 3 months apa aiwa inyaya yekuti mukadziwo futi ari kutiwo ininiwo ndakusvika ndopa ndisiri kuziva ipapa kuti baba ava vanyakugara nemukadzi vanga vasingasvitse here mudzimai panyaya yekuti asvike pakuti ndagutsikana nebonde ipapo handizoti vakabuda mudare here pekuti baba vaindigutsa here pabonde kana kuti yanga iri nyaya yekuti panga pasina vana chete kundaianga ariko alright ukandiomesera ndokuomesera iwo aiwa tinawo mapoints asati apedza ipapa panaobuda mudare pekuti amai vaigutswa here kana kuti vaisaguta but inini semafungira angu nekunzwa kutaura kwavaita mudare ndinoona kunge mumba makagara mutongori nedambudziko nekuti mukateerera muvhidhiyomo amai avari kutaura kuti ndaigona kusangana nababa after 3 months saka kusazoziva kuti pa3 months apa chii chaiitika yaisamira here I don't know kuti zvaiitika but ndinongoona kunge mumba umo zvinhu zvasiri kunyatsofamba zvakanaka saka raisanakidza saka I think kuti kuna bwanya uku bota rakazonyatsonohwa chaizvo chaizvo hatisi kuziva manje ipapa kuti pa10 years apa mukadzi mukozi munhu kachero kasaenda kuchikoro zvakafanana nemhuka hapana padzinobvenda kumalessons ebonde handiti iye mukadzi uri kuzomirira tete kuti vamudzoti saka hosi kutotapirirwa ichokwadi here ichocho kumwe kwese kupa 10 years apa vaitapirirwa here baba pamwe harina kuzengera kunakidza kumberi uku
kana kuti because vana 1 vana 2 handitika vachiri mumwe chete nemurume wavo mumba vachiripo asi vana ava vana mubvandiripo vari kwaunzwa nekuda kwekuti vakawirirana kuti buda ako unotsvaga vana vauri kuita se vauri kuda handiti tiri kuwirirana izvozvo saka kumwe kwese kazvikura kuti raifaya bonde aiwa haina handifunge kudaro mukomasilai bonde raisafaya but sekutaura kwokuti amai ava kuti inini handiri mhandara handina mumwe murume wandaiziva zvekuti hanzi hauzoziva here kuti uri kunakirwa here kana unogona kutadza kuzviziva kuti ndokutonakirwa kwacho kana kuti handisi kunakirwa ndosaka ndichiona kuti ipapo ndo pandiri kuramba ipapo nokuti nature ndosaka ndapa kuti dzimwe mhuka dzese kana ukatoona ikatsi here kana kuti ichigwa kamhuka kapo kandika takapedza kuita bonde kana pakati d katsuro kanoita kufenda hativazvo kana tinogara tese togara mumaraini mumeso imbwa chaichaito toziva kuti aye zvinezvi ndapa nguva yekuti pamauta aiwa unogona kutonakirwa akatadza sei kuziva kuti ina handisi kusipakwa aya unogona kutenga iwo uchisipakwa ipapo ka but unenge usingazozive manje kuti zvinogumira ipapa here kusipakwa kwacho kana kuti kunodarika ipapo yo okay ndopaunozonge wasvika kuna bwanyamota inomhanya kudarika 200 kilometers per hour ndopaunozoti baba vainditambisira nguva yangu uchipinda mudare manje uchinyatsotsanangura kusikwa kwemunhu asi hatisi kuti edu aiwa papo isuwo sevakadzi haungachichidaroka nekuti unosira peukama ngatiti mwanasikana mudzimai uyu ndinotiwo aiwa dai ndanga ndiriwo ininiwo pamwe ndaigona kutoitawo zvawakaita sezvawakaita chaifanira kuzenge chichiitika manje ndechekuti mukadzi aifanira kubuda pachena kuti ininika imba iyi handichaita se handichaida ndauda unogara nababa vevana ava 3 ikoko nekuti ndine vana vandinoda ndavawana ikoko bonde randiri kuda ndiri kuruwana kupi ikoko wooneka zvakanaka wopa munhu gupuro ndiri kunzwa kuti akazopa munhu gupuro re100 bond asi akazopa patomboone kutaudzana nekupinda mumakoti aifanira kungotaura nguva iripo kuti aiyo iwo hausi kundikwanira ndazowana imba yekuloja yakakura 1 room yandanga ndichigara haichakwani furniture woita se wobudawo mumba iyo zvakanaka hama dzoonekana pane kuti muzotanga kunodzitaurira nyaya idzi makudaro ini ndo pandinoblemawo mukadzi ipapo kuti haana kunge akaisa chimiro chakanaka panyaya yekuti hachafarire bonde riri pai riri kuitikwa kumbawo angadai akungooneka obva anogara ikoko akambogara 3 months ikoko paakaenda 3 months ngadai akazonoita kana 4 years zvake anokuti asi avhara door rusiyana kavhurika asi kana ndisingakanganise kundai kuteera vhidhiyo mukadzi uyo anga akambobva kumbawo kanenge 3 achingobva achimudhosa maybe ainyatsodowa maybe mwana kuti dai akanyatsondodzwa maybe zviri formal but kuona munhu achienda achidzokera futi uchiramba uchingotera munhu maybe ari kutokuudza in other ways without explaining kuti handichada saka apa ndofunga paakazoenda akafunga kuti rega ndichienda zvachose ende tisingakanganise mainini vakazouya vanonzi vakazouya vachingoti vane 3 months vachisiyana vazoti tasiyana vakuita zvemaproperty zviri munyaya zveproperty yaungaendera ukuku mukadzi uyu akati 3 months anga atomumba ndo patiri kutaura ipapapa kuti inini zvese izvozvo zviri kuitika izvi kuti kwazouya mumwe munhu aziteera matsimba angu izvozvo zvazvisina basa kana dai amai avakanga vasaina memorandum of understanding yavo yavakaikansela kuti aiwa iye zvinezvi ndakuda hangu unogara ikoko zvachose obva avasiya ava vosara vachiita havo zvavanoita nemukadzi munyowana ari kuuya uyo handitika asi vavharisa dhoo iri nyaya iripo even kana vanhu muchitanga kunoroorana handiti mukaenda kwamufundisi mufundisi anotodzidzisa kuti pela kana wanga une vakomana vakawanda vanga vachishuvira kuti vangahwina mwoyo wako kuti uve mukadzi wake handitika chivharisa buri iroro nekuti rinozounza satani kana maakugara pai mumba nekuti vakomana vaya vaikuda vaya ukasavharisa dhoo rekuti hama dzangu ndaane murume ndaroorwa taifungidzira zvichaita nemi kana newe asi hazvina kuzobudira asi izvezvi ndaane murume mumba ndiri kutochata muso wakati newakati nekuti ukasavharisa dhoo iroro muri kuhani munhu anobva apinda meseji yekuti saka kuchemerera kwese kwawaiita kuya handiti waida kuti waitondinyepera zvako seunondida usingaite se kuna mameseji mawiri ari kuita ine violence handiti nekuti wakasiya munhu usina kuvharisa
ukavharisa dho munobva mataurirana moita matalks mopedzerana shungu dzopera wobva wafamba zvako uri clean. Ndo nyaya ndiri kutaura kuti ndo zvaifanira kunge zvakaita amai ava kuti baba vakaonana hanzi avashayani vangazoonanazve asi nekuda kuti takambogara tese tomuona sangana tichimhoresana ndizvo zvinechitaura kuti taiwa tichazodzoka tichiita party time. Pamwe mukadzi uyu nesystem yekusavharisa aigona kuzoenda kwabwanya ikokoka ozofunga futi kuchi ikokuya kuti nyangwe bonde ranga risingaite but kungove naye mugumbeze zvinengondipa mamwe mamemories aigona kuzodzokera futi ikoko. Swaida kusiya pane mukano wokudzoka. Ndo zvatisiri kuziva kuti aizvirawo aifanira kugara agadzirisa nyaya yake kuvharisa kwakanaka nekuti iyo inyaya inotobuda pacounseling yevanhu vari kuenda kunoroorana. Hazvina basa kuti wakamubhenge maita bonde mese here kana kuti manga musina kuita bonde mese here. Unofanira kuvharisa vese vanga vaine mainterest muupenyu hwako usati waita waenda kuimba nyowani yawazoti izvi ndo yaasvitsa tsvene. Right, calling echifundisi iri padhuze. Ndofunga kune vamwe vatodzidza ipapapa. Nokuti ndo zviri kuitika. Madhungu akatanga chechi wani. Vanhu vasvika pakuchata asina kuvhara madho. Imwe nyaya yatiri kutodzidza mashoko makuru kuti ari kubva kuna mukoma Sly dzidzai. Vataura kuti haikona kusiya dho rakavhurika uchida kuona kudzoka nekudzokera. Timboverenga comment yatinayo pano kubva kuna Dobi Muzhangiri. Hanzi kana makurambana vakadzi itsika yavo yekuti hagone bonde o ane kadora o handipedzeri anondisiya mumhepo. Saka vakadzi vahwisisei pakutaura kwavo but muchiwirirana haatauri zvakadero unenge uri ngirozi yake. Kundai hanzi mimi munozoti kana maona kuti zvapera mochinyatsofumuraka. Ya ndo panambotaura Sokostina kuti vakadzi kana tichinge tatsamwaka handikunyepere. Ameno zvinongoya zvega unenge usisina kana nyadzi unenge wakuda kungotaura but zvakanaka hazvo kana zvichiitwa zviri kunzi zvakaipa kana zviita nevakadzi chete but varume vanodaro futi. Varume vakada kukupfekenura apa vachitaura kuti mukadzi hanake haazodi hauzozvida futi zvakangofanana but apa I think kuti zvarwadza nekuti varume vafomorwa this time. Varume varwadziwa. You can see nemacomments kuti mai vatukwa zvavo ivava. Zvinorwadza ka? Zvinorwadza asi hazvirwadzi. Sei ndiri kudaro? Yes. Mukadzi kana angofunga kuti anoda ngokunyadzisa nditi pavanhu anogona kutaura zvisiripo because ari kutoziva kuti akanditi ndine kadora hapana pandingakurura bhurugwa mudare ndikakuratidza kuti gentleman ndinogona kutoningirika handiti. Ipapo pane kasikireti kangoripo vanhu vari kushandisa zvakavanzika kuita sezviripo asi zvisipo. Handimazvo anogona kutaurira vanhu zvechiwa kuti muchimuona akadai chichiwatoti handiti. Ndosaka vamwe vacho vakadzi futi vachizokubvunza kuti saka nguva yese wanga wakanyararirei uri mumba imomomo waitoita se waitonakidzwa zvako muchingotaura nenyaya dzakasiyana siyana asi wanga usingaitaura. Zviri kureva izvo kuti mukadzi anogona kuti uri kungonditi ndiri kumari panapa ndiri kushandisa mari ndichiendesa kuhama dzangu chichi ndakuenda handika. Murume akati enda haende. Ndoona kuti mukadzi anotaura zvinhu zvekunyepa zvaasiri kurevesa zvisiri zvemumwoyo make. Vangani vakadzi vari mudzimba vakati ndoenda ina ndakupisa musha asi nanhasi varimo. Mazuva anoti akuenda. Serious? Tinoenda. Musambodaro. Mazuva ano here. Asi ndakaona kuti mazuva tokuonai madzoka. Aiwa ndakaona kuti mazuva ano vakadzi vacho kuenda havachaendi. Vakuti takanzi gudo rakabvuta pembe. Vanoti aiwa achabayiwa ndiyabuda. Iwe ndakuitawo nekusaiti. Iwe kuri kubasa ndakuti zviri kuitika izvo. Painzi ndoenda paive neimba yeraundi yekumusha pane 4 rooms ne7 rooms dzemutauni. Izvo varume ndo vakutoenda vachitotisiya vachimwa poison vachiita kunwa unogona kunwa zvako poison kuti wasiyiwa zvinodaro asi kuendawo varume anogona kuendawo munhu wese anogona kuenda kuna mai vake. Alright, inyaya itingatoswere ndichibuda ndiri kuenda kune small house kana big house ka ndogona kuendawo kuna mai vangu. Mwenda kuna mai murume anogona kuenda but hamuna kutaura kuti kuenda kupika. Ndiyo panoenda kuna namai vavo. Ini ndogona kuenda kuna mai. Ati takatoona kuti murume 3 months akazowana saka uya akanzwisisa kauya kuti haiwa ndoda hangu wakadaro. Unozongona anokuda wakadaro.
auzoshaka nokuti zvitoriko kungoti vanhu havazonyanya havoda kungozviburitsa pachena. Unonatsona kutoti kune varume vazhinji tisingatauridzei kwamugabedzi, varume vazhinji vanotogona kutoti mukadzi anouya nevana vake vari vatatu agovachengeta agovaendesa kuchikoro. Kune vanhu vanogona kutopupura ipa pamasocial media ipapa kuti ini ndakachengetwa nastepfather zvoti vanhu nanhasi havatoziva kuti havazi baba vangu. Unogona kutongochengetawo zvako vanawo zvakanakawo pasina nyaya yekuti usingatombofumura futi mukadzi wako vanhu vasingatombozviziva. Hama dzako dzigotonisa newe kuti unodire munhu ane vana vake asi iwe utaura kuti aiwa ndakamuda akaita se akadaro. Zvimwe chete zvine mukadzi uyu akada murume uyu akadaro akatogara naye panguva yaakagara naye iyoyo kusvika tete vazomufurirawo kuti tione kuti zvakamira sei. Patanga akuziva kuti nyaya yatete yakatangira papiko. Nyaya yatete timbonyatsonzwa. Nekuti vana ava pavakauya vaviri ava pasati paita bongozozo. Tete vanga vatopinda here panyaya yekuti tione ijira. Chakatanga nditete. Pasati paane vana. Alright. Vana vakazenge vakuya zvavo. Vana vabva vazouya zvavo. Tikaiti timbonzwa kuti murume bozi tichizonzwa nyaya sei murume anotaura kuti nini handina kuti enda unoita nabwanya mutorwa. Ndachiti unotsvagawo chi munin'ina wangu kana mukoma wangu. Saka rege timbonzwa kavidhio kwachiita sekuti murume ada kuti akakutsanangura kuti aiwa inini ndakati tsvaga hako nekuti ndatadza kupa vana asi matsvagiro acho akazoita kuzoenda kuAustralia chokwadi kutadza umuberere munhu. Okay. Tikanzwa kavidhio kacheka. Kuti mukadzi inini ndakamuti pamusoro chinozoishakamai ndakamuti mudzima uyu wodaiti ini mushure menge ndagara naye 2 years ndikati wona mukadzi mbereko kwandiri sha ndakamudira pachena zvaandoziva mbereko iri kuramba pasi chigare kwaizi mbereko ikaramba isaidza kwaitorwa mukoma kana munin'ina mukadzi ndikatoirana nayo akatendana nazvo asi ndakazoshamisika chiro padare raishenya kujara zvakatonyorwa izvizvi mukadzi paakazoenda kumba kwavo ndo pakazodzoka achipukana nazvo mani. Kuti mukadzi inini ndakamuti pamusoro chinozoishakamai ndakamuti mudzima uyu wodaiti ini mushure menge ndagara naye 2 years ndikati wona mukadzi mbereko kwandiri sha ndakamudira pachena zvaandoziva mbereko iri kuramba pasi chigare kwaizi mbereko ikaramba isaidza kwaitorwa mukoma kana munin'ina mukadzi ndikatoirana nayo akatendana nazvo asi ndakazoshamisika chiro padare raishenya kujara zvakatonyorwa izvizvi mukadzi paakazoenda kumba kwavo ndo pakazodzoka achipukana nazvo mani. Futi kuna tete waiva akatera iye nasekuru wake wakatuza wakashaika wakasvika tikapaya agreement yekunzi ngaatsvage mwana nasi ndakaita mwana after 10 years inini ende mwana iye ndakatomutsvaga ndikamita ndaita mwana wangu ane 7 years daiva ndirwere ndakatoda ndichiramba ndichivabereka wana ndakaita futi mumwe mwana wangu ane 7 years agrade 1 ndo pandakaita mumwe wandaitawo chichungu ndagara akati iwe waita mwana chibvisa nhumbu iyi yekupedzisira kuti unogara musha muno ndikati aiwa ini ndakagara makore ndichigara newe ndisina mwana nhasi nditi ndibvise mimba ini mimba handibvisi mwana kana uyowo wati haundidi nemimba yangu ini ndinoita sei ndinorongedza zvakanzi amanje iwe bvisa mimba. Right, ndofunga tanyatsonzwa. Murume uyu akashinga zvishwa. Akashinga atimbotsanangurei muchidimbu tichida kusvika pakunopendera nekuti nyaya inoda zuva rese tichimwati kusvika mangwana nemangwana. Ushingi hwemurume uyu kusvika pakuchengeta vana tu. Mukoma Sly. Ndopapai tisati tanzwa nyaya yababa nyaya vachitaura nyaya iyi. Inyaya yekuti zvinhu zvinowanika muvanhu unogona kuchengeta vana vanouya nemudzimai sekutaura kwandamboita kuya. Saka pavanga vaina agreement yekuti vaichengeta secret yavo yekuti aiwa hazvifanira kubuda pachena kuti vana ava ndevabwanya ende zvaa zvichitofamba zvakaita sezvakanaka. Dambudziko rakazouya panhamba vakunzi vana vaite 3 apa baba ndovari kuita sei ndovari kuchengeta. Handizoziva hangu kuti mabirth certificate anga akanyorwa zita rani asi ndo zvandinongofungawo izvozvo. Uyezve nezvakataura baba vaifanira kutaura nyaya yavo yese vasaite zvimwe secret sekuti vangadai vakabuda pachena kutaurira mukadzi wavo ndisingazivi kuti vakataura here mudare nekuti zitati siko kuna ndiye anga ariko kuti inini kana waakuita vana ita dziri dzemudanga. Usazoenda kwana bwanya nokuti ndaukamana nabwanya isitiri vana soko iwako kuenda kwana nzou hatigarisane musango zvakaita zvakanaka. Saka ndopangadai baba vakabudawo pachena kumudzimai wavo kuti itana nababa mudiki
vari muno mumba kana nana baba mukuru kuti tirambe tiine mutupo mumwe chete kuti tisazoita game park. Aiwa ndizvozvo aishuwa dai zvakagarirwawo kana pasi semhuri ponyatsosarudzwa nowirirana basi aingoita ngo maybe murume tikati aida kungotsvaga kungoti zanyanyozara mumhuri nekuti nongochityirawo tichiendawo kunewo kundai ndofunga ndiuya pauri tinongodawo mashoko aungataurawo ekupedzisira panyaya yatanga tichikurukura kuti tabvunza pekutanga kuti zvakanaka here chokwadi kuti wambotaura kuti bitterness munhu anosvika pakutaura neshungu but azosvika patasvika apa nhasi. Nyaya inorwadza inosiririsa. Inini I think kuti zvakaitwa namai ava tichitarisa zvemudare vaisafanira kuzofumura murume wavo kusvika pakadaro. Tozouyawo paagreement yavo semhuri. I think kuti hapana kunyatsokommunicatwa zvakanaka. Zvambotaura namukoma Sly kuti vaifanira kunyatsogara pasi voronga kuti ndiri kuti wewe tsvagira mwana mumhuri medu ende munhu wacho ndiani otaurwa munhu wacho otaurwa naye shamwari toda kudai. I think kuti izvozvo hazvina kuitika. Then amai ava vari kutaura ivo kuti vakangonzi tsvaga mwana, which is murume ndofunga akangotaura in passing kuti muchivanhu chedu zvinonzi munhu ukashaya mbereko munin'ina wako kana mukoma wako anogona kubatsira kuti aite mwana nemukadzi wako, but havana kunyatsotaura kuti ndozvandinoda kuti uite. Vakangoti iwe enda unotsvaga mwana. Amai vabvaonawo zvakakodzera kuti rega ndiende ndotsvagira kure. Zvinova izvo ende amai vakazobridjawo contract vakupota vakuenda kuna bwanya zvinova zvinhu zvanga vasina kuwirirana nemurume wavo ende amai varodza kuti futi vanika confusion. Murume wavo vaimuda ndokuona kwandiri kuita kuti murume vaimuda then pabonde apa kuna bwanya vaida but kuti vasiye imba vaende kubonde chete zvasiri kunyatsoita futi saka vairamba vakajegera kumba kuti uku ndiye chimwenda chinogutswa pabonde chete ndodzoka kumba kwangu. Murume zvinova zvinhu zvekuti haana kuzowirirana nazvo, imba yavo yakasvika pakuparara. Saka chidzidzo kwatiri tese kuti mamwe madecisions atinoita mulife ngatitange tanyatsofunga. Ngatinyatsofunga zveshuwa nekuti pane mwana uya uyaka anga ane 7 years chifunga kuti akundochinjaniswa baba ndeyava dedi zvinotomukanganisa. Saka ivo vaviri vari kungoona nyaya dzavo idzi but vakangana kuti patozvarwa mwana akakura achiziva kuti dedi avo akuzondoratidzwa dedi kwamwe kwaakugara kumba kunywa zvinotomuafecta. Saka zvinhu zvakawanda zvinotokonzeresa mamwe maproblems. Handizive kuti mukoma tichisvika pakupendera mashoko amunawo kumhuri yeZimbabwe tichipendera edu muchirongwa chedu. Ndinowirirana nezvekutaura kundai nyaya yekufumurana yanga isina kunaka zvokuti pamwe baba ava dai vanga vasina kutsigawo zvavo semunhu wandinoona kana chiona pavhidhiyo ndoona semunhu akangotsigawo so dai anga ari vana bvungubvanganyo vaigona kutopedzisira vataura kuti iwo uri kutaurawo zvekuti inini nhengo yangu mabhora angu zvakadai so vaigona kutotaurawo kuti iwo mukadzi muchimuona akadai because urema hwakawanda ende huri pakawanda. Munhu wese ane kahurema kaanako asi kungoti tinenge tisina kutaura nezvazvo kana kuti tisingazviburutse. Munhu urema chaho kutotiwo munhu haagone kurara asingaite ngonono. Urema hwokuti munhu anogona kuti paanorara but vanhu vari kunze uko havazvizive kuti munhu uyu kana achinge akarara anongoita mweya usiku hwese. Urema hwokuti munhu kana akarara anogona kuti ari munhu mukuru kudaro anoitira weti mumagumbezi. Mukadzi anogona kuchitira weti mumagumbezi kana kuti murume anogona. Urema huri pakawanda. Urema hwokuti chero mukadzi akadzidziswa kunzi pabonde unofanira kunge uchidai uchiita nemurume soso haatozvigoni zvozoita urema. Ipapa tikati vanhu ngavatambe chipisi yemuchiuno vashoma vanogona kubudirira vatinoona vachitamba kumabhendi ana macheso nana chichi asi kune mwe mukadzi futi wokuti ukatitambawo sezvikuita anogona kutadza kutozviitawo izvozvo. Saka maererano nokuti waonaye ipapapa ari kuzvifarira here kana kuti haazi kuzvifarira kana kuti anozvida here kana kuti haazvide ukatadzawo zvaari kuitawo zvaari kudawo murume izvozvo zvinoitwa chipisi dzekubhawa idzodzo muri pabonde unogona kutonzi iye muri kuno akadai anongorara sedanda. Urema uyo asi hamungarambirana urema iwo kana kuti mugozoudza urema iwo pane vanhu zvinhu zvamunogona kunge muchichengeta muri mudzimba. Saka chidzidzo chatinongodzidza ndechekuti hamuzofanira kuzenge muchifumurana pamusaka pekuti pane vana maybe vana vane attachment kuna baba vavo zviri serious
iva vacho ivava vasilva muri kuti havazi vavo kai anogona kuda baba ivava vakakura achiona kupfuura vari kunzi ndo biological father vake zvekuti unogona kuzocreata enmity yekuti mwana iyeyo paanokura achitoti makafumura baba vangu ava vakandichengeta kusvika pazera ndozati because pa7 years 8 10 12 years apa ndo panoita bond baba nachi nevana vanogona kuzobudirira zvokuti vanogona kusada baba bwanya vagoda baba ava vachiti ndo baba vatiri kuda vakafumurwa nani wozopedzisira wakuchema kuti vana vandakarira zvechikwadi makundidaiso makundisiya nhasi vana ava vakutochengeta baba vavo kuti vatengera mota nedzimba nechichi nekuda kweattachment inenge iri pavari saka ufanira kuzosvika palevel yekuzosvika pakufumura munhu ungazvite mufamily menyu but kwete kuzoti wozosvika kudare kwa nyaya inogona kusaripeka nyaya iyoyo ndo maonero angu ino asi ndingoti vanhu ngavarege kuita se ngavarege kufumura nekuti hapana asina urema. Aiwa mashoko makukutu ari kubva kuna mukoma Silvester tapfuma nemanzwa handikwanise kubvisa kana kuwedzera vataura zvakawanda dzidziso yavatipa nhasi yakawanda uye zvakare nedzidziso yatapiwawo nakundai mhuri yeZimbabwe hazvina kunaka kana muchinge matadzirana chakafugidza dzimba matenga aikona kuti kana iwewo watadzirwa uchiti mukana iwo rega ndichifungura nekuti chinotozokosha ukama hunogadzirwa kana vanhu vasisipo munozosangana here muchizokwazisana uyewo vana ava nerimwe gori vakazonzwa nyaya izvi zvichange zvakamira sei. Regai ndikutende kune vese vanga vachionawo vachipa makomenzi avo pano paSlyMedia TV pachirongwa chedu ngatidzifambire ndinokutendai kwazvo ndichitenda zvakare simbi dzangu dzebasa dzandanga ndinadzo nhasi muzuva nhasi dzichitipawo dzidziso yakasiyana siyana chakanaka kuti tiumbiridzane tisarase unhu hwedu nekuti isu tiri vanhu vatema hatizi vachena unhu hwedu unotiita kuti isu tizonzi aiwa vanhu vatema vane tsika dzakanaka zvakare. Regai nditi vhara ndichiti kuna Tabeth Nandu wasvita akona kuona angoisa komenda yake kopedzera akati ukadena unofumurwa. Thank you so much, Zimbabweans, our viewers, and everyone who was watching. Thank you so much for watching. And until we meet next time, don't forget to like, follow, and subscribe. And ndinokutendai kwazvo chisara ino zvakanaka andini wenyu Sokostina.